teve nyashaka teve ngoni vakadzira tafura pavavengi ava teve nyasha teve ngoni vanotikonera vanotiyambudza vanotirwiraka mwari ava vanotikonera vanotiyambudza vanotirwiraka mwari ava andaisekwa andaichema makandinyaradza Mwari anosimudzira vacho vanosekwa anorangarira vese vakaraswa akatipa ngoni nhasi tayambuka ndewenyasha Jehovha ngaarumbidzwe tisu vaya vekungwabva bati apa taona munana apa taona kubata anzi gore rino ndine testimony ndinofamba nchitaka kutenderera ndichirumbidza Mwari ndichipemberera Leave Jesus higher cause the devil is a liar zayoje Zioni zvosangana pinda mugidhi ndopinda nengwa ivo pavanoti patadipatata isusu naMwari tigere tatata tipei beef nesoseji tigoche zvedu isu vanotenda Obed Chari aripo, comic pastor ndiripo, asipo pano cheteka ndinepo.